Vanditi murume wangu ndakudaidza kunoku ndindakudaidza. Pane zvakaitika ndoziva kuti zvakaitika, but munhu wanga ndiri naye ndiJose, ndiye munhu wanga ndiri naye wandakaswera naye ndakaita naye zvandakaita. Angarara sipo pamba, ndobva azouya pamba day 2 kuma 9 dzemanheru. Pandasvika kuyekurwara pandasvika kuna baprince vandamigiraji mbo zvakaipeita tadanana pakaita 2 varongoendudzo zvekuita zvishuwa vandabvumirana nazvo patakasara tichi kuti zvakaita moyo wandichindi akuenda kumba kwangu. Baba akandishandwaziye iyo baba akandishandwaziye apa pane chivanga ndizive kuti chivanga chikukwesherera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrustedobati pakati paforget ndichikwa ndataura kuti dairere then naJoseph chikonyowa saka nyaya iripo ndeyekuti ari kutizwa wakarara nemudzimai wangu ndonyaya iripo chakati makurukota nevedare vese vakasevera ndakumbirawo mamara ipinde kudatizwa nyaya yako iye mudzimai wacho ari kupi aripo uya padhuza mushure mekunge tanetsana takarowana mukadzi wangu akaenda kumba kwamai vake. Aenda kumba kwamai vake after 3 days akazondifonera akazotumira mwana achinditi ndonodzetsana wako kuti vauye kunoku ndivaudze nyaya iripo. Akazonditumira mwana inowanzvadzi yake achiti ndonodzetsana wako vauye kuno. Zvoshuwa ndakasimuka kumba ndakaenda kumba kwavo. Vanditi murume wangu ndakudaidza kunoku ndindakudaidza. Pane zvakaitika ndoziva kuti zvakaitika, but munhu wanga ndiri naye ndiJose, ndiye munhu wanga ndiri naye wandakaswera naye ndakaita naye zvandakaita. Angarara sipo pamba, ndobva azouya pamba day 2 kuma 9 dzemanheru. Ndokamirira kakaita nyaya yangu. musa wekomera uibva remumangari mbomira iwe pamusoro ichangamira pamusoro idai mhosva handizi wainzwa here mhosva ndainzwa uri kuibvumera mhosva uri kupomerwa mhosva ndiri kuiramba ndiri kupomerwa sei uri kuiramba kuiramba kwandiri ndiri kuti mukadzi uyu pekutanga ichinomagaro kwasabhuku yakanonzi amai avo pa2 days dzawakashayika kumba kwavo wakanga vari mumba mangu ndovanoda vatanyorerwa tsamba ibva yauya tataenda kwasabhuku tasvika kwasabhuku kwekwe nyaya yatakanga tadedzerwa isiri yatakazonotongwa mudare memu yatakabva tanzizvoni akauya naye neshamwari yangu kuruware kwanga tiri then tabva taita zvatakaita yavabva kuti vadzokera kumba kwavo ina ndadzokawo kumba kwedu ndo zvamatauriro wakaita kudaro apapo yatovawo imwewo dza3 saka handisi kunatsozvinzwisisa ndosaka ndiri kuramba kuti handiziwe nyaya iyi. uri kuramba nyaya nemhaka yekuti dzaita mbiri haisi kuti uri kuramba nyaya yekuti izvo nekuti yauri kupomerwa neyakazotongwa kwasabhuku zvasiyana dziri kuchinja uruzei yekutanga yakanzi wakanga vari mumba mangu pa2 days idzi yechitu yakanzi takanosangana kuruware iyi ndo imwewo yekutaurwa iwe uri kuziva ipi inini handina yandiri kuziva panyaya idzi bhozi ambuya kunzi vakauya neshamwari yangu kwanga ndiri ina hawana kusvika kwanga ndiri kwachona handi mupenyu aripo chokwadi right mukadzi chii chaunoziva nezvemurume baba prince ndeuyo watumira bamelisa vasvika vanditamegiraji mukunotevje nasindagachi notevje ndoda unoona mama wanditi kana makundotevje munodzoka neparuvara muchaona munhu muchaona vandaenda zvishuwa kumba taura wakatarisa kunoku iwe uchida kunzwa nyaya yacho zita de nanzurara chimaranjamo
Zita ndiani? Ruarash. Ruarash. Right, taura. Pandaenda kumba ndasvika mama wari mugomo achitotsvaga unifu handita uya nekunoku pandakwira ngoma mwefu watsvaga unifu pandaenda kumba pandosvika pandita kwaba uya kunoku kukumba kokwadzisiyana pandita kuna mai ashiya pandosvika kumba mwefu handitoti mambono garden pandati mambono pandotakura zvinhu zvangu pandita mama ndakwenda ndikumhanyira kumba ndasiya huku kune one more pandasvika kwekuruwara kunge pandasvika kuna baprince vandimasikana sezvo andaswera bamelisa vakanga vari pai ivo vaprince vanga vagara kupi kwacho paruvare paruware kumba kwenyere kana kuti pai murodhi wamaipfuura nawo okay pandasvika vagara vandimasikana sebaprince vandaswera pabudikiro bamelisa vatagara baprince vandichamegraduate baba vamelisa vakabudikirawo ipapo vatanzosvo vaibva nechekupi vakangonyuka ndakangoona ubudikirawe okay baprince vandichamegraduate mko zvakaipeta tadanana pakaita 2 varume vendudzo zvekuita zvishuwa vandabvumirana nazvo varume 2 baba vamelisa naiyeyo nevava saka wakabvumirana neupi musi wacheiwo naye vava baba vainditi zvonizvo bamelisa vainditi ndidanane nevava bauya amona madaira baba vamelisa vaiti iwewe danana neavava osaka baba vamelisa vakanga vachibatsiridza pandakagara pepaipo handiti zvonizvo hamuzviziva kuti fogeti kwaanenge ari anenge achiita zvikaita sei vandabvumirana nazvo bamelisa vaenda pandasara tiri 2 patakasara tiri 2 vatete zvotakaita moefu handiti ndakuenda kumba kwangu asi vakanga makatorana here musi wacheiwo paruware apa makatorana here neuyu makavata mese taurisa okay handiti zvonizvo zvinenge zvakuwana ini ndiripo ndokubatsirai pandasara pepaipo ndatakuenda kumba kunze kwadoka ndichakwanisa kuenda kumba pandaenda kumba pandanosvika kumba ndisvika wakadzokera kumba kwamai yako pandasvika pamba paba chibuda chichienda kumasoro pandasvika pandaminoseve kitchen pandapinda vhuranda pandagara pandazopinda kitchen pandara kitchen pandamuka nchigara wakandorara mukicheni kumba kwenyu pandamukira pandaendogara paruware pandaswera paruware mvura paikatanga kuti yakuda kunaya ndo pandakaenda kumba handokwanisa kumudza fogeti kumudza chokwadi fogeti ndo murume wakoyo pandazoenda kumba kwekuye pandasvika pandaita patanzosvaini zvoti ndigare neyo hanchite sei handichakwanisa kugara neyo iwo chiendombo kuyenyu akanga akudaro ndiani murume wako akanga aziva here kuti ndo zvawaita ndasino ko iye akazongoburisa muromo sei kuti chienda kumba kwenyu angati andozvinoti kwanga uri ndasingakuziya padaenda kumba pembe padaenda kuna dombo yedu vatanzosvini handikwanise unonokutaurira kudaro kumba kwemwana kwaruwa wacho mukadzi wako padaenda kwekwe pasvika vaanotaura pazvanzi zvichienda munogwana zvinhu zvinomba kuyai pachakanyanyonetsa pamba mubhedha murume wangu aita ndozvomubhedha ndowanga usi wako pandabudisa madrawing bed ndatanga ndabudisa 2 madrawing bed pandagadzikira paakauya achinosumudza achinodzosera drawing bed ndopandakakanda ngoto vazonditema nedrawing bed ndopandakatsemuka pasisa pandaenda kumba mamako achangondilesa kuchipatara zvindileso kuchipatara ndakunopora ndopandakaati zvandakaita pepe ndakakanganisa zvandakaita zvezvipepe ndakakanganisa uyezve munhu wanga ndakaita nemudara achauya kuzondiwana endudzo kuti zvisi zvinenge zvaitika nchamira neyo ndopandakatumira hanzvadzi yangu nosedza murume wangu ndopandakamuudza chokwadi wakamuudza chokwadi ndo zvakaitika iye bhandiri zvonizvo akasvika bhandiri nosvika kuda kuti chigare tese unotango wandiudza chokwadi ndopandakamuudza chokwadi asi mwoyo wako wanga watomuramba ka wakanga usachadeka uyu murume wako ndiyanga nditanzo zvandichakuda aiwa nokuti uyu kauya akanga akupromisa kauya kuti zvese zvichaitika ndichamira newe wakatozodzoka mwoyo wako kuna uyu waona kuti uyu achauyawo zoona kuchipatara right mazvinzwa zvokutaura good
Bhokozi akutora kuti wakauya neshamwari yangu kwanga ndiri havane kusvika. Ndisakusanga kutyisidzira vanhu chamadzisa. Nyaya iri pauno wakabhinya mukadzi. Right, exhibit mambo yekutaura kuti inini ndakanga ndine mukadzi. Zvake exhibit yakutaura kuti zvitsotsi zvawo. Atakutanga kutonga iwe basi. Anga kunyepera. Hakwakusaziwa kwawo pamwe vanondidawo. Vanhu vangani vanesangana nekutera vasingapomere vachipomera iwe kuti vakarurama zvakadii Kwandiri havana kusvika. Inini handitowaziva maya rochokwadi changu. kana iri tsika yako nhasi wasangana nazvo Haisi tombori tsika yangu kana vakadzi vomukomboni ndotogara ndisati ndambopara mhosva dzakadaro. tineo nekuti iwe Mukadzi waibva kwaibva akauya neshamwari yangu havana kusvika. Avani Hanzi akauya neshamwari yangu kwanga ndiri havana kusvika. yekumira muzwi. Uyu aritaura nyaya yake zvakanaka naka. Mukadzi ndiani nhoroondo uyu ungatoti dai uyu anga asipo uyu mukadzi taitoti uri kudhauta iwe. But mukadzi ndiani nhoroondo iri straight. Mafambiro akaita ese nhoroondo yake iri straight. But pakunomangara kwenyaya vakanzi vakanga vari mupamangu kapetuda. Aiwa izvi hatina basa nazvo izvo hazvisina basa izvo tati zvese zvakaitika kumashure kwasabhuku tatarisa nenyaya iyi sekuripota kwayaitwa tabvunza mukadzi wakafamba sei ndivati panhoroondo zvokuti izvo yakambomangara pasabhuku vakati ndakadai izvo zvatoda kunzwa uyu ndiye key witness kani ndiani muiri wakaitwa izvo. Iwo seuri kuyepo Handiri kuramba bhozi handina kusangana nawo. hauna kusangana nawo. Ipapo Aiwa kungotaura kuti hatisi kuningirika nawo handina kusangana nawo is not enough. Zvozara mungoma. inini handivazive ndochokwadi changu. Hauna kuti Handivazive ndochokwadi changu chandina. hauzive yani. Iva amai vakutaura kuti wakanga waine inini. Umbo hwacho hwokuti wakanga usina iwo ndiani anokupupurira. Zvakangofanana mambo kana waumbowo hwawo kuratidza kuti inini ndakanga ndinawo. Umbo hwekuti chii? Wekuti ndakanga ndinawo amai avo. Stori yavo wainzwa zvakanaka. Ndainzwa. Pawabata nepekuti chii? Pandingati ndabata ndinganyepe bhozi iwo vangotaura zvawakaita iwo. Zvawakaita iwo? Nani? Hanzi wakaita neni. Saka uri kuti ini tiri kutaura kuti aiwa havana kumboita neni zvakadaro. Maybe hameno pamwe vanotondida ini handizivi. vari kutopenga. Ini handitowazivi. Dai ndaitowaziva inini ndaitenge ndichitobvuma. Automoziva. Utoonera unobudani. Waziva kuvaona ndowaziva kwete zvokuti kudanana nawo handiwaziva ini. Ndochokwadi changu. Anorwara mwana. Vakusaziva Aiwa kusakondewa anorwara. Ndongoziva kuvaona vari pamba pavo vachiita zvavanenge. Anorwara pfungwa dzake. Handizivi kuti vanorwara here. Zvazvinoita mudare kana vanhu vachiuya kudare vanouya akaruka anochinzi unongoramba chete kuti handizivi unongoramba chete kuti handizivi zvichikudaro now iwewe ndida kudzokera kwauri iwe waenda kumba kwamai vako handiti wakudzoka munzira wakudzokera kumba kwako kundovhara huku nekudii nekudii uri kutaura kuti wakaona vakagara padomba paruware vanga vainani vanga vari vega. Baba kangishandwaziye. Ani? Iyo baba kangishandwaziye. Apa pane chivanga ndizive kuti chivanga chikukweshere ngati kuchekwe ngati kukweshere. Right. Now,
makagara kwenguva yakadii ikoko? takatogara nguva yarera. Wari? Takatogara nguva yarera kusvika ndenge ndinoenda kumapriri. Ipapo tandazobuda kuma6. Handiri kuudza ava nombova wakagara paruware handitika shamwari yako yakazoburikira makabatsirana kuti muita sei iwe mukadzi ari kunozotaura zvoshuva kuti hai ndinokuziva iwe ende hamuna kubo kana chifembera kana inganga chi but ari kuti ndokuziva unochivanga chakadai chinogona kungoonekwa chete nemunhu anenge aita sei ndikuchiramba mambo bhozi hauna aidati hauna here mushanda nayo ndakamaina naye pamwe kuda ndiye anenge akatondiona nai mirai munzwe hapana reasoning yako dai murume akanga achakonaivi neuyu kuti taura zvakati angadai asina kurova mukadzi kwasabhuku takanzi ndine vanga rebanga kumusana kuchi kwasabhuku ndakanzi ndine vanga rebanga kumusana unaro here handina vanga rebanga une chii kumusana kwangu kwakaonekwa kwavangomarika une chii kungomarika zvezvo wanani ndakanotariswa nevarume kwanga tiri kwasabhuku asi uyo ari kupasa umboka inini manje handizivi kuti ndivo vakaona here kana kuti murume wavo pakushanda kwatakamboita handizivi bhozi murume wavo ndakamboshanda naye saka handizivi kuti murume akaona here kana kuti mukadzi bhozi amai akati ane vanga rebanga inini handina vanga rebanga amai vacho isusu ini zvekukoko zvamungataura izvo handina basa nazvo ndine basa nezvandiri kuziva nezvinezvi uyu ari kutaura umbo ane vanhu vaviri vaari kutaura uyu mumwe munhu uyu akapiya nekuti une vanga panini chichimwe futi chamungati kuti uyu munhu ndakazivana naye ndati chikunze kwevanga raainaro chichimwe futi chine umbowo hapana humwe umbowo hwamwe nawo kunze kwaizvozvo chete. Okay. Naye seuri kufungidzira kuti murume uyu nemukadzi wake vanogona kunge vakakufomera nyaya pane mabackground here aunoti hai ndiri kufungidzira kuti hatina hedu zvatikambochiditirana kuzvokutadzirana nemurume wachona. Alright, fine. Iwe mukadzi wewe pane imwe nguva here before this event imwe nguva here yaakamboratidza kuti anokufarira? vaitoita zvaaita ari pamba pano kuti pamba patinogara taurisa asi kuti vaitoita zvairatidza zvaindiita nezvaaita kuti pamba pavo panext pamba pavo zvokuti tingataure tingatoti communication tingati kachiratidzo kekuti munhu anokufarira iwo chiratidzo kuresponda kaangagara karipo. Musi wacho wekubuda kwakaita kuna amai uyu zvanga zviri zvemashokwadi here kuti waida kunoona amai kana kuti zvanga zvekuti mugonosana nouyu? ndandagara ndichiendaona mai. Wangagara zvako uchienda kuna amai? Ko sei uri kufunga kuti ava vakanga kugara paruware vachimirira iwe? Shamwari yavo ndo yakazondiudza. Yakati? Shamwari yavo ndo yakazondiudza kuti handizosvika namakudzoka mudzoke neparuware muchaona munhu wamuchaona. Okay. Shamwari yake uyu. Saka makatogara munhu wacho manga muchimuziva here wakamuziva here kuti munhu anofanira kuti ari kutaura nezvake ndinhingi? Wanga usingamuzivi? Zvikuri inini mwana iwe kuti sei usina kutora consent, usina kutora kuti uya uyu kuzondiudza kuti uchaona munhu anenge akakugarira ipapa, sei usina kutya iwewe? Taupindura sei usina kutya, usina kuita mibvunzo? Munhu ausati wasakana naye munhu ari kutaura kuti uchaona munhu akakugarira
iwe sei usina kudya? Handizoziva kuti anenge tongoroera kuenda nepo. Anekuerera kuendako. Yokwendi kudzokera kumba? Aiwa kuenda kuruware. Wokuenda kuruware. Yairovera kuenda kuruware. Kuchida kunoona kuti ndiani? Saka Unomakuru mangani? Ne 18. 18 dzacho dzakaita rini? Kusisa musi 21 October. Musi wechi? 21 October. Izvi zvaitika rini? Zvakaitika rini? First pamusoro yechangamai. Pamusoro yemesi akateerera. 19 ndomboti chachiri 19. Musi wa 19 November. Uyu akanga toita 18 years zvake karo. Yeah. Okay, fine. Because chiri kundishamisa pamwana uyu ndechekutika iye pache zvake akatobva kupfungwa dzake dzitori ready and aaproachwa neava vakomana vaviri ava haana kuratidza kuramba. Injection yaitwa nouyu yairatidza kuti Toni zwanana. Yaitwa nomuoko. kuona kwandi kuita nzenza ndeuyu mukadzi wangu mazvizwa Chokwadi. uyu ndio benzi uyu mukadzi wako haana kuda kuchengetedza imba yake akatorwa moyo nemurume uyu kunyange zvakachiramba uyu murume uyu asi the bad character ndeuyu nokuti akanga atogara atoziswa nechekare kuti uchaona munhu parware apa ende munhu wacho ndiye andikuona chakamutadzisa kuti adzokere kumba chii kana akangati warning nechekare chakamutadzisa kuavoida parware chii zvikureva kuti shamwari yake uyu anga atogara atokodhana nachi neuyu musikana kuti zvinhu zvinofanira kuti zviita sei zvifambe ende uyu haana mbota dambudziko rokuti adiwo nekuti vakagara vachidanana atozvitaura kunyange vasina kutaurirana kuti ndinokuda but zvamaactions avaita anga airatidza kuti chii vanhu vari kudanana kwangangosara chete chance anoona kwangosara mukana chete wekuti vaonane ende mukana ndiwoyo parware saka vanhu vakati sei vakaonana shamwari yako iri kupiwa anonzani talent ishamwari yako iyo ishamwari yangu ngonditi achatera anozozvitera ari kumba iye akanga avimbisa kuti ndichauya muswedani ndoda kuti mudai hatisi kukonkluda nyaya yenhasi ndoda kuti matanzo talent ndizvo talent ndoda kuti talent auye kuno munomudaidza mupurisa ndimi munoti musi wa31 talent auye nemi munodzoka asi ndinoziva kuti iwe uchanokocha talent tinoziva izvo kuti hapana pauchazoboreka kutaura natalent uchamwari zvako yazosvikoramba because ndakaramba kuti uyu mukadzi andida sei handimuzivi unosvikotaura saka tichazviona matauro acho kuti unonga wamutaura but zviri pachena ndiri kuti mukadzi ari kubvuma kuti chokwadi takatorana parware ende taimboitirana masaini ekuratidza kuti tinofarirana
ende uyu paakanzwa kuti pane munhu achakuona akabva afara kwazvo. Right, saka musa 31 manzwa Simuke.